vadikani tinokutendai tasvika muchikamu chechina tiri muchirongwa maisamba show umo matiri kutarisa uyenzi. Tiri vanhu vane tsika nemagariro, toziva kuti pasi rose tingasiyana tsika nemagariro, asi muyenzi munhu anofarirwa kwese kwese, angave muyenzi wemwana mudiki, angave muyenzi wemunhu mukuru akwegura, asi vayenzi vanofarirwa. Asi pane tarisiro yeunhu hweuyenzi hwatinotarisira. Kana munhu achinzi muyenzi, kazhinji tarisiro yedu ndeyekuti munhu uyu ari kuuya kuzogara mazuva akati kuti ozodzokera kumba kwake, angave mavhiki, angave chi. Asi paungururu netsvakiridza yatakaita takaona vanhu vazhinji vaibatikana zvikuru kuti kana muyenzi achinge auya, zvakanaka sei kuti ataure kuti mufunge ndauya kuzokuonai ndiri pano kwevhiki rimwe chete, kuitira kuti kana vanhu voronga vazive kuti munoenda rini, munosumuka rini, kwete kungogara musingatauri kuti muri kuenda rini. Nokuti mangwanani ese vanhu vakuenda kumabasa vanenge vachingoti marara sei, vachida kunzwa kuti pamwe maakuzosumuka, vona hamuna chamataura. Aiwa, regai tirambe tiri munyaya yedu. Nomboya kwamuri maidawa. Inini ndinoda kuti pamuyenzi kana uchinge wauya, rongeka uchibva kumba kwako. Ukana wauya netunhu twako twakakwana twese, kana wasvika pamba pangu, ini ndakutambira ndakasununguka. Asi wewe ukatanga kundidziisa miri, wakutonditaurira marafu, wakuda kutonditonga, wakuda kundiudza zvokuita, wakutotarisa nezvemagumbeze, enda kumba kwako. Regera kundiparadzira nguva, nekuti inini wakutondiisa mujeri. Indakutambira ndakasununguka zvichibva pasi pemoyo kuita benzi rekukufarira iwewe. Asi iwe wauya kuzondipa mutemo, wauya kuzondidzidzisa. Indane vana 10 wakuya kuzondidzidzisa iwewe. Dai mama bika muriwo uyu mama kadai, dai magumbezi aya mama kazodai. Iwe wauya usina kana gumbezi kana chibaby blanket hauna. Muyenzi rongeka, rongeka muyenzi. Kana ukada kufamba, rega kubva kufamba kane vana 4. Watindoita sei? Famba unewo kumusana kana nekamwe kadiki. Zvakwanawoka 2 days 3 days modzokera kakumba mai mwana, kuti tigoramba tichidanana, tigoramba tichida kuonana. Nekuti ukasiya wandidira mvura, ukasiya wandidziisa miri, mangwana hatizoda kuonana. Ndozvandiri kufungawo kuti muyenzi rongeka. Ndizvozvo mashoko akanaka avari kutaura kuti kana tichifamba ngatitakuraneiwo nemhuri yatinoona kuti inonokwanisika uko. Nekuti kwamuri kuendawo yeukaika kuti kune mhuri yagara iriko. Zvinhu zviri kudhura mazuva ano, hakuna chekudya. Mai vari kutaura kuti munezenge motoshora kuti ataifani nzara, atasingabikirwe zvakati. Aiwaka, ngati kana muchikwanisa sezvambotaurwa zvakare nababa Gandari kuti uya nazvo iwe, zvaunoda iwe uya nazvo kuuyenzi hwako kunoko. Touya kwamuri baba Gandari. Ndatiregai ndingoti wedzerei panyaya dzevaenzidzi. Makare edu isusu taiziva kuti uchisvika pamusha waisvika wobva wati nzou kundoona kuya kudai, ndafambira zvekuti wakwaziswa apa muwapiwa mvura yako yekunwa. Because vanhu havasi kuziva ajenda yaita kuti usvike pamba pavo. Saka waizosuma urongo hwako kuti zvamandoona kuya kudai, ndamboya kuno ndine conference yandiri kuatenda mutaundi. Ichaita mazuva 4 kana 5. Toziva kuti munhu izvozvo aripo pane for 5 days. Ichafamba yakadai. Friday ndenda kusumuka ndakuenda. Kunoita vamwe vaenzi kuti unomusiya ari pamba wazodzoka kutonzwa aenda. Saka kuti kwakadii kutiudza nezuro kana kutioneka kuseni zvatabva. Saka mangwana ukazoya futika, takutotanga kutokudhauta kana kutoti ari kumbonyanyofambirei. Saka zvini izvozvo kungova munhu akarongeka, kunenge kuramwa kwekuti hameno zvamandiita. Saka unhu hwako huchasvika nawo ndo unoita kuti zvakare uwane kugamuchirwa paunodzoka kepiri. Tobata nyaya futi yekungosiya vanhu anongoti angofamba, haana kana chaafambira. Angonzwa kuHarare, iwe kuna tete wako vari kugara kumasabhabhu, endombonoona zviriko ikoko. Unge pamba pangu njo. Hatisi kuziva musi waauya, hatisi kuziva kuti achaenda rini. Ndo vanhu vamunozoona vachizosara vachiita musikanzwa pamba ivavo. Kana une vana vadiki vaunenge vautotyira vanhu vana vakutanga kuabhuzwa nemunhu yenu kuti pfungwa dzake hausi kudzinzwisisa. Pamwe handina kutomboonana naye kubvira kare. Kana ari mwana arikuda kunzi auye kumba kwanguzogara, mubereki ndinomutarisira kuti andikumbire kuti ndine mwana wangu ari kuya kuzotsvaga basa kuHarare, mungamugamuchirwe. Ndomutaura kuti ndinogona kumuchengeta kwemavhiki 2 kana kuti mwedzi 2. Noni ndina ndiri kukwanisa kumutakura, nokuti handizokwanisa kumugara naye gore rese, basa achiona kuti harisi kuwanika. Uyezve waitawo futi muenzi, ndiro inini uri kuswera uri pamba pevanhu handiti itawo rimwe basa rinooneka pana kuti unongomuka
onzi wadya wapedza mapureti acho kana ari echikadzi ageze, kana ye munhu wechirume changorongedza zvinhu patebhuru panongopedza watobhara fomba makuita pake. Ndiri kurimemba ndashanyira vamwe hama yangu kuJoburg, vakashamisa kuona gadheni ravo rachena, ndacheka maheji vachidzoka mubaso kanzi ndianoita zvisizvi, zvanzi mukuwasha aita kuti ndingoswera shuwa ndakangogara kwandiriitwa hazvasingandiitire zvakanaka. Saka ivaone unoedha a little bit of value pachirungu, kungowedzera kamwe kaunoitawo kaunowedzerawo kuti kaflavor kaya kuti vanhu vaone kuti pane muenzi. Pamwe totodzidza zvimwe zvinhu zvitsva kwauri, notanzi mukushanya pane kudzidza nekudzidziswawo zvinoitika kudzimba dzatinenge tichishanyirana idzodzo. Mashoko akanaka arutaura baba Gandari kuti kana wauyawo ukaitawo zvimwe zvinhu, kwete kubva watoti simbirira pakudya chete. Iye mazuva ano kudya kwachoka ndozvatachitaura kuti kuri kunetsa kauku. Vamwe vanobva vangoita kudya kaoni pakati pezuva kuti havachabika futi masikati, kwete wakuzogara wakubvunza kuti koko zvemasikati kozvenguva yakati fambirana nezvinhu zvinenge zviripo. Ndikuya kwamuri Gondonga. Mazita nyaya yeuyenzi iri kutaurika pakawanda. Vataura yekuti kuabhuswa kana kuti kumbunyikidzwa kwekodzero dzevana kakubhinya karipo kanoitika. Zvekare vamwe vanhu kana achinge auya vataura nezvekubata-bata mugadheni kana kudii. Mumwe munhu anoti kana achinge auya unotoona kuti pamwe auya ari kutorwara, haana kutaura kuti inini ndauya kuti mumbondipepa. Pamwe auya pane zvaakanetsana nevaakanetsana navo ukoko. Pane mumwe munhu wokuti anouya kwamuri muchitoziva kuti munhu uyu pane rekodhi yamunomuziva, pamwe munomuziva kuti imbavha, pamwe munotoziva kuti munhu uyu anonzi ndiye akambunyikidzwa kodzero dzemwana akarepa pakati. But munhu iyeyo auya, handizivi kuti tingamubate sei, nepamusana pekuti uchitongopinda ndakutotya, nepamusana pekuti pane past yako, pane makarekare ako andiri kuziva kuti ndizive kuti wakazoaregera here kana kuti hauna, handisi kuziva. Wobva wauya unenge wakungotaurira vana kuti vana tambirai kure, zvimwe zvinhu makungozevezera, hazvizoita zvakanaka. Pamwe tichatonzwawo kune vamwe vadare vari pano kuti tomboti munhu auya ane rakapera rake kana kuti pasti yake yatiri kunyatsoziva kuti anozivikanwa kuti uyu anobhinya vana, uyu anotoba imbavha. Saka munhu iyeyo obva akushanyirai ende haana kutaura kuti ari kuswerapo here kana kuti ari kudii, hazvizivikanwi. Ndivamwe vaenzi ndo vaiye vanoti kana auya momutaura kuti imba yekugezera, imba diki ndo iri papo epapa. Munoona musingaite, apinda mumba imomo munoona musingaite, munosara makati tacha. Wozoona kana musikana webasa kana mwana wako ari pakuti mai imboya mone zvakaita mutoireti, imboya mone pavapedza kugeza. Muenzi uyo auya. Saka vaenzi handizive kuti tovaita sei kuti kana vauya unozoona mumwe makanyorwa kuti siyaiwo muno makachena, itai kugara pachemba ndapota. Pamusana pevaenzi vanouya vachisiya zvinhu zvaporongeka zvokuti kuti uzonyatsofara naye hauchafara nekuti une zvauri kutya zvaunoziva zvaari. Ndizvozvo mashoko makukuto kuti kana uri muenzi gashirika, unhu hwako ngaugashirike. Ita muenzi kwai, usaite asi ndinoona kuti mutsika dzedu nemagariro dzimwe nguva tinodya uroyi nokunyara. Kana ari muenzi wamunoziva kuti akambobhinya mwana, pamwe akamboenda kujeri, pamwe akamboba, mutaurirei chokwadi chaicho kuti baba mudiki, nenyaya yenyu yekuti makambobhinya vana hatisununguke kukusiyai muine vana. Ngavaende zvavo vanotaura kuti ndakadzingwa. Ndoziva kuti kana vazonotaura kune dzimwe hama kuti vakandidzinga vakanditi, asi mataurira munhu chokwadi kuti kana muchigara pano isi hatidi kuti mugare pano tisipo, nekuti makambopinda mujeri, nekuti pai makambodai mukambodai. Vanhu ngavataurirwe chokwadi. Ngatisanganei muchikamu chokupedzisira.